Wiknew has finally corrected the narrative vati ivo kuenda kwatakaita out nanasisi vangu yanga isiri honeymoon asi tatangoita joyride vakati ivo vari kuda kumbofilawo private jet vati vari kugadzirira kuenda kubhora bhora ukuwo tete more blessing vati kuna Tatalicious wagona wambovafadza hama dzaSonia asi ngatidzokerei kunyaya yedu iripo isusu sana tete chero tikava neorder tine mari yakapetwa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Tatalicious aita video akati mimi vanatete kwa Chivayo hamuna order muri kungosunda Lulu nemurume wake kwa ivo vachazowana nguva yekuita consume the marriage nguva iko kana muchifamba makangovarinda kwamanorara kuMasai uko taona zvakare kuti munenge muri kutoda kupusha kuvata chero musemurumu nayo. So Wiknew vabva vangouya pakomenti pambo vakati aiwa Tatalicious kwete sisi Tatalicious tanga tisiri kuhoneymoon ndaenda kubasa kuKenya nekuTanzania. My sisters akati can we board your private jet for the first time ndikati bo uya ina madam vangu Lucy. My sisters are the most amazing people I have in my life and I'm happy they get along with my wife. They all live overseas and are going back to their respective homes soon. So in Lulu we will have enough time to travel and explore the world kusvika taneta. Our honeymoon will be in Bora Bora soon. Be guided accordingly. So ndo zvataurwa navachivayo vakati aiwa guys mirai haisi honeymoon kwa kuri kungoitawo joyride tichimboona nyika nanatete. Tatalicious wabva wangopindura navo akati aiwa panzwi kwaBoss Wiki ndanga ndati vanatete vaendawo kuhoneymoon. I was protecting my interests alulu but I apologize for the glitch in information. Enjoy billionaire wedu. So ataura zvakare akati kuna vatete more blessing tete chaita kuti nditsamwe ndechekuti mimi payment this month manga musati maisa saka ndatozopedzisira ndatongoti aiwa regai ndimbopusha kuti Sonia ambofilawo zviri nani maybe ndingakumotivate negatively kubhadhara mari yangu. Vamwe vari kuti you are ultimately romantic. You say Wiknew I'm beyond thrilled for you and Lulu. Your love story is inspiring and I'm honored to be a part of it. To your amazing sisters, welcome to the Wiknew family. It's lovely to see how well you all get along with Lulu and of course the private jet experience will be unforgettable. You are living your best life. Bora Bora, here you come. Pane vamwewo vabva vati vari kuda kuanalyze nyaya Wiknew aiwa regai vaanalyze nenzira yavo vari kuti ivo Wiknew said bad things about his family to Sonia and she entertained and believed him. During the time that Wiki was not in good books with his family, Sonia akabva azvipawo distance from his family and later on Wiknew akabva atanga kuwirirana nehama dzake dziya dzaaiti dzakaipa. Sonia akashaya chance yekuti reunite with these people. Ndo time yanga yohura murume. He was now looking for support from his relatives kuti awane kuramba mukadzi. Wiknew betrayed Sonia ndiye akaita kuti vanhu ava vasave ne good relationship and later on played a good guy. Sonia had true love towards Wiknew and that's why she was real. Then amainin ava she might be after money or she's not after a lot of things as long as aita secure the bag. Haatsvagani nezvakawanda. This is a type yekuti nourairi mumba as long as achingonzi Mrs. Chete she will endure unless atozoshandisirwa mishonga kuti asemewe. Hondo dzamazitete haangamboioni nekuti akapinda hake maremedi ekudiwa nehama dzemurume o akapiwa hake maremedi ekudiwa nehama dzemurume and she's mature anoziva kushandisa brain. Manje Sonia vangu was very young at the time that she got married. So avawo ndo vari kuonawo vari kuti ivo vari kumaterrace. This is their comment uye vachishandisa information that is all over the internet. Tiri kungoona kuti mainini vane kamwe kaupapeti so kujoina team kuda kusvotesa. It's a shame because the time is coming. Usatrust vanhu vanonzi vanatete hama dzemurume dzinosapota hurumende iripo. This is said to the bride especially kuti unopinda uchida kutenga love. Vamwe vari kuti zvine kamwe kakusvotesa sukazviinako vamwe vachiti mheno zviri kuitika but tiri kungoti senyika tiitai zvedzimba mota tadziona maprivate jet munawo. Nyaya yekuti pese tikaratidza love tinoratidzana nemota mangwana totenga zvedzimwe mota.
Zvinozotipeko guys, tozodziita seiko fleet dzemota idzi. Yes guys, unogona kutongopinda mulavhuka uchishandisa imwe enguso yema weaknesses emukadzi mukuru, asi kana mukadzi wacho eliminated zvapera, munozotanga kuona reality mamoga pane pasina common enemy ka. Zvazochinja guys, ane mari ndiye mukuru. Tatelisha Savango withdraw statement rake akati sorry billionaire renyika, aiwa enjoy muchenderera mberi. Audza vatete kuti vatete payment this month aisati yapinda, make sure kuti yapinda tichienderera mberi. Ataura zvakare mufaro waita wekuti wiki newo at least auya akakomenta directly pachat yake uye achiratidza respect, so ndo zvazoita kuti awithdraw statement rake abve acorrect that narrative. But anyway guys, tinoziva kuti muchato kana uchingopera kwamunotanga kuenda ndokuhoneymoon zvekuti family munhu tatozvitangira ipo pano pikwana wiki now vakuda kuflexa zvavo sekuti hatozoenda kubhora bhora nekuti mari iripo, but basically isusu kana tichinge tangochata kwatinongoenda ikoko kamwe sekuti homwe dzedu dzinenge dzichitibvumira izvozvo ndokunenge kuri kuhoneymoon. Pamwewo zvakare deve vana tete vanga vachazokwira havo ndege dzavo leta ka asi musi unenge wapedza wamuchato iwoyo vanhu vanoda privacy yavo sekuti vaswera vachibuilda pressure zuva rose ka panovira zuva paya vanhu vofulaya nejeti yavo vakananga kukinya. Zvino imi kana vana tete mapinda muya vanhu vanobatana chirudziko nandi chiregai kudaro, but anyway ndo nyaya iripo. Bhora bhora vari kuenda zvavo vekwachivhaya.